Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Meseji yacho yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. In my life, my brother, I once came across something zvekuti kana ndega nanhasi uno paya pandinenge ndava kunzwa usimbe hwekuti ndinge ndichipfugama ndichinamata, I just keep on giving myself a lot of power kuti aiwa nezviya zvandakambosangana nazvo, I need to be very serious when it comes to prayer time. My story, it happened apo pandainge ndichiri kuZemu inini nemurume wangu. At that time tainge tichingori nemwana wedu 1. Then after that takabva tazowanawo mukana ndokubva tazouya kuno kunyika kwatiri. We are currently living overseas. Asi patainge tichiri kuZimbabwe, the story is like pandainge ndichiri musikana pandakasangana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu, pakabva pazomboitika kafriction kainge kasinganzwisisiki. But in the beginning of the relationship, ivo vabereki vemukomana wangu, the first time around, mukomana wangu paakaenda kunondiintroduce kuvabereki vake, aiwa ndakagamuchirwa nemufaro. Even some of the relatives avo vainge vagere muHarare vose vakarakidza kuti vainge vachindifarira. Zvino takazoti taenda kumusha, ndakasvika ndikaona kuti zvinhu zvainge zvakatochinja, because gogo vacho pavakangoziva kuti ndo zvatainge tafambira, vakabva vadana chimwe chizukuru chavo ndokubva vachituma kuti chinge chichienda kunodana umwe musikana uyowo ainge achigara muvhileji imomo. Akauya zvake musikana ari janki zvake, ndokubva vamuti ange achigara padhuze navo. Then gogo vaya vakati vachitaura vakabva vati kumukomana wangu, uyu ndiye wandinoda kuti unge uchiroora, not vako avo vaunodanana navo kudhorobha ikoko. Uyu ndiye wega wandinokwanisa kugamuchira. Kunyange mukaroorana, zivai kuti marriage yenyu handifi ndakaigamuchira. Mukomana wangu akabva aseka, because musikana uyo ainge akagara panext nagogo aiva aine imwe janki yaiya yekutoti ndega ndaitoona kutoti this is not my competition. Mukomana wangu akabva aseka akati, gogo, inini this is my choice. You have to admit kuti I have made my own choice. And it seemed as if gogo ava vainge vakatombohave that discussion nemukomana wangu, because mukomana wangu at that time achitotaurawo aitorakidza kuti he was fed up, and it seemed as if ainge akatombouya neumwe musikana previously kuma-introductions, then ndokubva azoteerera gogo vake vachimuudza kuti musikana iyeye ainge asina hunhu hwainge hwakanaka. So this time around akabva ati, I do not want to be munhu wekuti ndinenge ndichingokontrolewa ndichiudzwa kuti ndinoda kuti unge uchiroora nhengi. Ndokubva atanga kutaura zvemastandards, akabva ati inini I had higher standards than musikana uyo wavainge vadana, uyo ainge akagara panext navo. Musikana uya mukoma ndakabva ndatanga kumunzwira tsitsi, because akabva atanga kuchema. Mukoma ndainge ndisingatozivi kuti kuchema ikoko kwaainge achiita gogo zvainge zvakavarwadza zvekuti vakazotoda kutondipanisha mushure mekunge ndazochata nemurume wangu. Takazoti tabva kuya kuma-introductions, ndakabva ndangotanga kungorwara so, but ndakatanga ndichivanziridza urwere uhwu, because I could not understand kuti how come ndinotanga kurwara nesort of like sick, yet inini ndainge ndichiri musikana ainge asati ambosangana nemukomana pabonde. Saka zvinhu zvaingogara zvichingondiconfusa kuti kochiko chiri kumboitika. So from that day apo ivo gogo patakapiwana, so musi iwoyo uyo wandakaintroducwa kuna gogo as his daughter in law, then zvakaitika ndezvekuti usiku hwakazoti hwasvika ndakatanga kunzwa kuti panze paiva neumwe munhu ainge achifamba, but munhu uyu ainge achifamba
ainge achirakidza kuti iye ainge asingakwanise kupinda mumba. Then munhu uya akati atadza kupinda mumba because ndaitomunzwa achipara-para dhoo, so mushure mekunge atadza kuvhura handle redhoo, saka ainge achingopara-para. Munhu uyu aipara dhoo airakidza kuti iye nzara dzake dzainge dzakati rebei because saundi yacho yainge ichiitika, so yainge iine kakuvhundutsa, yet ndainge ndisingakwanise kupepuka, ndaingotongonzwa zvese zvainge zvichiitika panze. Munhu uya ndakati ndamuona kuti ainge atadza kuvhura dhoo, ndiye uyo akabva atanga kufamba. Achifamba kudaro mukoma, inini ndainge ndichitoita sekunge ndiri kumuona ine vision, ndokubva atanga kufamba achienda, akabva aenda akanogwadama padhuze nedhoo rebhedhurumu, iro rainge riri bhedhurumu ragogo vemukomana wangu. Akabva atanga kutaura navo, but inini ndainge ndisingakwanise kunzwa izvo zvavainge vachitaurirana. Gogo vaya mukoma vakabva vabuda vakabata chitorobho, ndokubva vatanga kusvapura-svapura murume uya nechitorobho chiya. Then murume uya vakabva vamudzinga. Saka paakabva azodzoka zvino kuya kwandainge ndakarara nevamwe vazukuru vagogo vemurume wangu, murume uya akabva azongokaruka apinda, ende akapinda aine ukasha huya hwekuti ainge ari munhu ainge abva mukurohwa nagogo vemurume wangu. Saka kubva ipapo mukoma handina kukwanisa kuzoona kuti murume uyu kubva zvaakazondipindira akabva azoita sei neni, asi chandinongorangarira ndechekuti mangwana acho semunhu ainge achida kuimpuresawo gogo avo vandainge ndaona kuti vainge vasingatombondifariri zvachose, ndakabva ndamuka ari makuseni kuti ndinge ndichitsvaira. Mukomanashi ndakaitukirwa nyaya iyoyo zvekuti ndega ndakatombosvika pakuda kuramwa relationship yacho, ivo vachindituka vainge vachinditi hanzi hazvibvumirwi kuti munhu ungotanga kungomuka wobva watotanga kutongotsvaira chivanze chevanhu, ivo vanhu vacho vasati vamuka. Hanzi unotidzimira tsoka idzo dzatinenge tichida kuona, vakangoti tsoka dzedu. Hameno kuti zvinomeka sense here kuti munhu unotya kudzimirwa tsoka dzako. So ndakati ndatsvaira kudaro mukoma, ivo gogo vaya vakabva vangomuka vanzwa kuti pane munhu ainge achitsvaira panze, ndopavakabva vandeshaudha vakabva vatidzokera unorara. And at that time pandakatanga kutsvaira, I think it was just past 5, but yainge iri nguva iyaya yekuti 5 o'clock kunenge kwatochena zvekutoti vanhu vanenge vava kutotanga kutofamba, vamwe vainge vachitodarika vachitoenda kumagadheni. Gogo pavakangonidzwa ndichitsvaira vakamuka ndokubva vandidzinga. Aiwa, ndikabva ndadzokera zvangu mumba. Ndakati ndadzokera mumba mukoma ndakangonorara, so ndichinorara mukoma ndakabva ndarota umwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge akapfeka uniform yeZRP. Mukadzi uyu ainge ari mupurisa, akabva auya nemahandcuffs. Even now mukoma, hope idzi wose wandinomuudza anoti hope dzacho hadzitombomake sense at all. Mukadzi uya ainge akabata njema dziya dzavanoshandisa kana vachida kusunga mbavha, then akabva atora mahandcuffs ayaya ndokubva andikafa, but panhengo yangu. I don't know kuti akazviita sei, but ndo zvandakaona achiita mupurisa uya. Apedza kudaro ndo pandakabva ndazonzwa gogo vachipopota vakamira panze, because vamwe vose vainge varara, sezvo inini vamwe vose vainge gogo vainge vachipopota vari panze, vamwe vose vainge vatomuka, sezvo inini ndainge ndambomuka so early. Munongoziva kuti kana ukazodzokera kunorara unobva watobatirwa nehope. By the time yandakamuka vainge vachipopota vachiti ndine usimbe, and vakabva vazowandisa that fact yekuti ndainge ndatombomuka. Ndamuka kudaro ndokubva ndazosangana navo ivo vachindipopotera zvekare vachinditi, ko uri kuitei, why are you sweeping my yard yet it is still early, unoda kuti unge uchizoti rabhira tsoka dzedu. Ndakabva ndangonyarara, but mukomana wangu he was so understanding. Pandakamuudza nyaya iyoyo akabva ati it is fine kana zvakadaro, which means tomorrow tichadzokera zvedu
iye ainge akaplana kuti we had to stay for a very long time, ndichimbobatsirana navo gogo, ndichivabatsira mabasa epamusha even though vainge vaine vashandi vavo, but ainge achiti I just want you guys to bond. I know kuti gogo vangu ndozvavari, but vakagara vazobonda nemunhu, she is going to love you. Asi zvakaramba mukomanashi zvekuti inini navo tinge tichibonda, and each and every time musikana uyo ainge akambouya kuma-introductions, ndaiti kana ndikasangana naye either taenda kunochera mvura, musikana iye aita sekunge achasvipa mate pasi nekundivenga, but I was protected nevamwe vazukuru vainge vatokura avo vainge varipo pamusha pagogo, vainge vakandifarirawo vachiti ivo vainge vasingafariri musikana uyo ainge akachuzwa nagogo vemukomana wangu, zvichinzi izvo kumhuri kwavo kwavanobva hanzi kune vanhu vanobata-bata. Saka hanzi tainge tichitotya nguva yose iyo gogo pavaigara vachingotaura vachiti ndiye wandinoda kuti muzukuru wangu ange achizowana uyu, but kubvawo inini zvandainge ndakaunziwa, ende pavakaona kuti sekuru vavo he was very serious about kuroora inini, they said that they were really happy. So after tati garei kumusha kuya mukoma, pane umwe musi wacho mukomana wangu paakabva azoudza gogo kuti tomorrow we were supposed to return back to Harare, then gogo vakabva vazongokaruka vandidana, but vakaita zvekundidana kubedroom kwavo, ndakabva ndamboramba ndakamira padhoo pavo, vakabva vazonditi ndinge ndichipinda. Pandakapinda mukoma vainge vaine nyama yavo iyo yavainge vakaturika pamutariro, and the room mukoma it was so dirty. Handisi munhu zvangu ari judgmental, please do not get me wrong, but pane imwe scruffiness so yekuti wega unoona kuti no, this is very wrong, and mumba macho muine scruffiness kudaro, munhu obva atanga kukuofa chikafu achida kutoti unge uchidya chikafu ichocho iye akatarisa. That is what I was facing in that moment. Ndapinzwa mubedroom muya mukoma nagogo vaya vakabva vanditi ndinge ndichigara padhuze navo, vainge vakagara pamubhedha pavo, then ndokubva vazondipa nyama iyo yavakatora pamutariro. Ndakambozama kuda kuiramba, but ndakabva ndaona kuti I would seem as if I was being rude, saka ndakabva ndazongogamuchira nyama iyai yamukoma. Ndakati ndichidya nyama iyoyo, surprisingly it was really good to taste, zvekuti ndakabva ndazotovakumbira zvekare another piece, ndokubva vatanga kuseka, but vakati vachiseka ndokubva vati ndaizviziva chete kuti zvichaita. Ndikati zvichaita zviikona igogo, ndokubva vati hapana zvapo muzukuru, ndokubva vandipa nyama iyaiya. Saka ndakati ndadya nyama iyaya mukoma, immediately ndakatanga kufila kuti mudumbu mangu mainge muchirwara. Ndikati zvino ndicharwara nezvirwere zvingani, because already kusikarudzi kwangu uku kwainge kuchisosona, kuchivava zvisingaiti, kuchibuda rimwe dikita rainge risingaiti. Saka dikita riya raraiti kana richibuda raibva raita kuti sikarudzi yangu inge ichiwedzera kuvava, and all of these things I was keeping it as a secret. Then ndakati ndava kuda kuenda mushure mekunge tatoonekana tatorongedza mabhegi edu, gogo ava mukoma ndo pavakabva vazonditi unge uchizogeza neizvizvi zviri mukabhodhoro aka kevaseline. Saka at that time handinawo kana kumbofura, ndakabva ndangoisawo mune kamwe kabhegi ndichingotiwo ndichazongoona kana ndazosvika kuHarare. I think kuti gogo ava vainge vachitoziva kuti ndiri kutosangana nedambudziko iroro rekuti ndaita sick, yeti ndisina kana murume wandainge ndambosangana naye pabonde. Takazoti tasvika kumba mukoma, the pain was just too much. Kana kugara ndainge ndava kutogara ndakaita zvekubatanidza makumbo, because ndaingoti kana ndikatongobatanidzawo makumbo then that feeling will be much better. Ndakatombosvika pakutomboisa maice block mukoma, because the pain it was just too much. Ndaiti kana ndaisa tumaice block then ndaibva ndanzwawo kamwe kakutonhorerwa, ndobva ndaita sekunge ndapora, but immediately when I remove maice blocks ayaya pain yaya yaibva yazouya. Ndobva ndakabva ndazongofunga kuti since vanagogo vari vanhu vakuru, zvimwe kuda vanenge vakazviona kuti inini ndine sick. Ndakabva ndazonotora kabhodhoro kaya kevaseline, ndakati ndakakavhura ndokubva
ndakabva ndaona kuti mukati mainge muine umwe mushonga, asi mushonga uyu twainge twakaita twumatanda, so tumwe twacho twainge twuri twumunzwa, then mainge muine bute rainge rakazanganiswa, handizivi kuti mushonga wacho unonzi kudii, but wainge wakaita zvekukoyiwa. Even though ndainge ndisiri munhu ainge asiri very familiar nezvinhu zvakaita semishonga nanabute, but that smell of tobacco ndo zvakabva zvazoita kuti ndinge ndichizoziva kuti iri rainge riri bute. Ndakabva ndangotora zvinhu zviya out of pain, ndokubva ndatora kabhaketi ndikabva ndaenda mubathroom ndakachera mvura, ndokubva ndatanga kuzvigeza sikarudzi yangu nezvinhu zviya zviya. Mukoma, there is just some fluid, mamwe mazifluid ainge akaita kunge mazidziwa, so akangobuda musikarudzi yangu. Ainge akawanda zvekuti ndaiti kana ndikada kusimuka so ndaibva ndanzwa a little bit of something chichitawo sekunge chiri kundibaya baya kusikarudzi yangu uku. Then ndaizoti kana ndakotama futi pabhaketi paya paya, then mazifluid aya ainge akaita kunge mazidziwa aibva angoita zvekungobuda musikarudzi yangu. Akabuda mukoma, and each and every time paaibuda I felt much better. Kudzamara ndazoona kuti pandakapedza kugeza pasikarudzi yangu painge pava nerimwe bundu rainge rakatochena. Kuti ndinge ndichiritushura, bundu iroro rairwadza, but ndakazomanija zvangu kuritushura. From there on mukoma, ndingangoti ndo pandakabva ndaona kuti ndainge ndapora. Saka ndakangogara ndichingozvibvunza mibvunzo yakawandisisa kuti kogogo ava ivo vakazviziva sei kuti ndainge ndichirwara so. But anyway, ndakazoti ndaroorwa, then ivowo gogo vakangopawo speech yavo. Speech yacho yainge isingatombozivikanwi kuti vakafara here kana kuti havana kufara, because vamwewo vakangoti hanzi ndo zvinoita vana gogo kuti kana muzukuru wavo akatora mukadzi, hanzi vanokwanisa kutokomplaina vachiti wanditorera murume wangu. But zvavakataura izvozvo pamuchato wangu mukoma, inini hangu even though ndainge ndisinganzwisisi our culture, but zvakandibata bata kuti shuwa munhu handititiwo unoitawo mamwe majokes ekuti haazoiti sekunge ane double meaning, because ndo zvavakaita ipapo pamuchato. Vakangoti inini handina kufara nekuungana kwataita nekuda kwekuti uyu wacho wamuri kuti muroora anditorera murume wangu, zvino ini ndichazochengetwa nani. Saka vanhu vakangoti gogo vari kufara, but inini as someone ainge akatomboendawo akanopinda mumusha mavo akabva arakidzwa kuti ainge asingagamuchiriki, zvinhu zvekuti it gave me a lot of thought. Saka after our wedding takatomborarama inini nemurume wangu tikatozvara. So gogo ava zvavainge vava kungoita, vaingoti pano nepapo whenever she thinks about it, vaingokaruka vauya kuHarare pasina kana warning, ende vaizoti kana vadzokera kumusha vaita sekunge vaisiya hameno kuti zvikwambo zvavo kana kuti zvii zvavo. Taisara mukoma tichinetsana, tichitukana, tichiudzana mamwe magara moyo ekuti vavakidzani ndinofungidzira kuti vaitombobvunzana kuti vanhu ava why are they still in this toxic relationship. But I just want to thank God because ndaizotiwo kana murume aenda kubasa ndobva ndazotanga kunamatira imba yangu. Waizotoona murume paanenge adzoka, in those days aiwa mafoni tainge tisitomborina, murume paaizodzoka achibva kubasa ndo paaibva azotanga kuudza kuti you know I've been thinking a lot, kuti zvimwe zvinhu zvatinotoudzana especially inini semunhurume hapana pandinofanira kuti ndinge ndichiburitsa mashoko iwayo, but ameno kuti mashoko awa ndinozomaburitsa sei. Saka tainge tava kungogara tichingokurudzirana kuti let us think about it, kuti musi watinenge tatukana tinofanira kuti tinge tichireturna back to our senses in good time, tisati tanyanya kuzokuvadzana nemashoko. Asi mweya wacho mukoma wainge ungori nekamwe kakungokontrolana, so zvekuti kunyangwe musingade kutukana sometimes waikwanisa kutoti uchitogadzirira murume kuti ange achienda kubasa ande unobva wangokaruka wangoita something chekuti iye anobva akutuka, then iwewo mukunoresponda wobva watoita sekunge unenge wadira petrol mumoto mobva matotukana. Izvi zvaiwanza kuitika gogo kana vauya kuzotishanyira. So the next time around gogo ava pavakabva vazoya kuzotishanyira, apo pandingangoti
ndo pandakaona kuti chii chinonzi Chidhoma nemaziso angu awa mukoma. Chidhoma inini ndakachiona. Gogo vakati vakauya vaine chimukuyu chavo, saka vauya nechimukuyu nechimwe zvikafu zvekumusha zvavakauya nazvo. I then confirmed with my mom ndikati nhai mama ndoita sei, since my mom she knew everything that was going on, zvekuti kana gogo vakauya tinosara tichinetsana. Mama vakabva vati musadya chikafu ichocho, unofanira kuti unge uchichirasa. And gogo on that trip she was very persistent. Vaitoda kutoti ndinge ndichidya chikafu ichocho vachiripo, asi ndakabva ndavaudza kuti gogo I am not feeling okay. Ivowo vakabva varakidza kuti vainge vasisina mufaro. Ndainge ndichiti kana ndikazama kuda kuita majokes navo, maziresponse acho andainge ndichingopiwa ndeaya ekuti waizvifunza kuti saka munhu angakwira bhazi achibva kumusha kuti auye kuzondimudhurira mumba mangu. Gogo vakabva vazongoti ndazviona kuti uri kuzvibvunza mibvunzo yakawanda kuti wai ndakangonyarara. Aiwa, mangwana uchasara zvako uchifara, inini ndichadzokera zvangu kumusha ende handifi futi ndakadzoka pano because ndanzwa mibvunzo yose iyo yawanga uchizvibvunza, saka ndangoti ndikupindure kuti pano rukumbo rwangu haufi wakaruona futi zvekare. Ndakabva ndangoti mumwoyo mangu inini zvangu I don't care anymore about this story. So since me and my husband we were both in the medical field, dzimwe nguva murume wangu aimboenda kunight shift, then dzimwe nguva inini ndaimboendawo kuday shift, but on that day inini ndainge ndapinda day shift as well as my husband, but iye akabva azononoka kuchaisa because he was called for an emergency. Ndokubva ndauya zvangu kumba ndiri ndega. Gogo vaya vainge vatodzokera zvavo kumusha. Ndakati ndichinopinda mumba mukoma, when I was just relaxing zvangu, ndo pandakabva ndanzwa kuti today there was just something about mumba mairakidza kuti mainge musiri normal. You know, when something bad is about to happen to you, I think kuti mweya wako unenge uchitozama kuti unge uchikuudza, but maybe isusu zvedu sevanhu tinenge tisina zvedu nzeve dzekuti tinge tichikwanisa kuunderstanda zvatinenge tichiudzwa, because ndaitonzwa kutoti mumba it is not normal, and ndaitonzwa feeling yekuti pfugama unamati, but ndainge ndakaneta mukoma. On that day kubasa ndainge ndakashanda zvainge zviri abnormal, saka I just said ndichazongonamata kana ndava kurara. Ende kunamata ndava kurara yainge ingori nhau yekungoti kungoitawo kamwe kaprayer kaikai kekungotiwo ungozviudza kuti ndamaka register. As the night was approaching mukoma, pane pandakabuda panze. Ndakati ndabuda panze kudaro ndakabva ndaona mumvuri, like pandainge ndakamira so handiti munhu unongoita mumvuri 1, but ndakaona ndine mumvuri miviri. Saka pandakada kuzonyatsokucherechedza kuti what is going on here, and ndakabva ndatodanidzira umwe mukadzi because pamba ipapo patainge tichigara painge paine 3 macottages. So ndakabva ndamudana ndichida kuti iyewo ange achindiudza kuti ari kuonawo here izvo zvandainge ndichiona. The moment yandakangomudanidzira zita rake, mumvuri uya wechi2 mukoma wakabva watodisappear. Iyewo paakabva azobuda panze ndokubva ndazongomukomberawo madomasi zvenhema because I saw kuti zvose izvo zvandainge ndichida kumurakidza zvainge zvatongodisappear. Ndakabva ndadzokera zvangu mumba. I then started preparing. Murume akangoti achingonopinda mumba mukoma ndo pandakabva ndangotemwa neumwe musoro. Saka pandakatemwa nemusoro, kunyangwe kuti ndinge ndichibika mukoma kana kutarisana netv or light ndainge ndisingakwanisi. Apa mumba mapiritsi mainge musina, saka murume akabva anditora ndokubva anditi handei unorara pamubhedha, inini I will do the cooking. In the meantime ndichasiya ndagadza chisevo, then ndobva ndazomboenda kumashops ndonokutengera mapiritsi emusoro. Saka akati anditora ndokubva anondiradzika pamubhedha because kunyange kufamba ndiri ndega ndainge ndava kusakwanisa because ndainzwa kudedera kubva mumabvi zvese nemuviri wangu wainge uchidedera. Akasiya andiradzika pamubhedha,
iye ndokubva azobuda nemwana. Motikari yakati ichingonobuda pagedhi mukoma, ndo pandakabva ndaona something that looked like it was out of a horror movie. Ndakangokaruka ndaita sekunge munhu ainge amutswa so sezviya zvinoita undertaker, and I found myself sitting just facing the door. Apa door iro rainge rasiya rakavharwa nemurume wangu rainge ravhurika. Chinhu chandakatanga kuona mukoma chainge chiri ruoko irwi mukoma, the way that it was holding the frame of the door. Munhu wacho airakidza kuti iye aida kutanga andidongorera kuti aone kuti inini ndamuka here. The hand, it was so terrible to look at. Ruoko irwo rwomukoma rwainge rwakazara mazikwati-kwati, munoona like munhu akanzi atsva, so pane zvimwe so zvinozoita skini yacho, so makwati awa ainge asiri makwati akaita semakwati aya atinoona pahove, no, makwati acho ungati iskini yainge yakaunyana-unyana. I don't know what condition it is, but ndo zvainge zvakaita chiruoko ichocho chandakaona. Then ndo pandakabva ndazoona chikwambo chacho. Chikwambo ichi mukoma chainge chisimbori chimunhu chihombe, even though chainge chiri chidhara, but chikwambo ichi ndingangoti saizi yacho chainge chiri chimwana, kana ndingangoti chimwana chinenge chichiri mugrade 1. Ndo zvainge zvakaita chikwambo chacho ichocho, ndo marebero acho achainge chakaita. Chakabva chazombomira padoo paya ndokubva chazotanga kufamba chichiuya uko kwandainge ndiri ndakagara pamubhedha. Chichifamba mukoma chaiita sekunge chainge chichifamba mumhepo, then ndokubva chazouya chikabva chazondidzipa. Everything happened so quickly mukoma zvekuti kana kureacta ndakatadza kureacta. Chakauya chikabva chazondigarira pachest pangu apa, chainge chakaita zvekugara chakandipina maoko ndokubva chatanga kundidzipa. I only looked at it once mukoma, ndokubva ndatongoona nyika yose kuti yainge yaita black manje. Ndainge ndava kusatomboziva kuti ndiripi apa ndichingofamba ndiri murima kudaro, but even though ndainge ndichifamba ndiri murima, mumwoyo mangu ndainge ndava kuzviudza kuti it is far much better hangu kuti ndirambe zvangu ndiri muno munyika ine rima than kuti ndinge ndichidzokera uko kwandabva kune chinhu icho changa chichityisa chandidzipa kudaro. It is far much better kuti ndinge ndichigara zvangu muno munyika. Izvo kwaane mukoma kwainge kuri kutofa ikoko. Murume paakadzoka mukoma, iye anoti hanzi akanzwa noise yekuti inini ndainge ndichiita sekunge munhu ari kudzipwa. Saka paakamhanya achiuya mubedroom ndokubva atoona kutoti painge paine furo iro rainge richitobuda mukanwa mangu. I think kuti ndo furo rainge richitondidzipa. Murume akabva adzokera kukitchen ndokubva azotora salt ndokubva azotanga kuridzawo mhere, because sauti iyaiya yainge isina kushanda. Vavakidzani including our landlord ainge ariwo munhu wechirudzi akabva azouya. Hamenowo kuti landlord wedu akabva azoshandisa mishonga yakaita sei, asi mukoma hanzi Mushure Mekunge azoshandisa mishonga achindibatisa mimwe mishonga yakasiyana-siyana. Hanzi ndo pandakabva ndazopepuka. Mushure mekunge ndabatiswa mishonga yacho iyoyo nalandlord wedu wechirudzi, hanzi ndo pandakabva ndazongotanga kugwina-gwina. Mushure mekunge ndagwina-gwina, hanzi ndo pandakazovhura maziso. Hanzi ndakangovhura maziso ndisingabwairi, ndisingaite sei. Apo pandakavhura maziso mukoma, mboni iyi yablack yainge isingaoneki. Vanhu vainge vachingoona ziso rangu rakaita rewhite. Hanzi nemai husband zvinhu zvekuti zvainge zvichityisa, but hanzi ndakabva ndazongotura mafemo. Mushure mekunge ndatura mafemo ndokubva ndatorikavha, but inini on my side handina kungorikavha because ndakabva ndatombokolapsa like munhu ainge ava kuda kufenda zvekare. But baba vaya vakangoramba vachingokwiza mishonga yavo, vachikwiza pamuviri wangu, mumaoko, muhapwa zvese nemutsoka umo. Kudzamara nawo ndava kuzovabvunza kuti ko chiiko chiri kuitika, why vainge vachikwiza mishonga pamuviri wangu. Murumewo iye ainge atopererwa. Vanhu ndopa vakabva vazotanga kundiudza kuti vainge vangonzwa murume wangu achiridza mhere. Murumewo achiti iye paakapinda mumba akangonzwa rimwe zisaundi rakamutyisa. Paakazouya mubedroom ndokubva atoona kuti ndainge ndichipupuma furo mumuromo mangu, then ndokubva azodana
then mukunoridza mhere ainge achitodana vavakidzani ndokubva vazodana landlord, ndiye akazondibatsira. Chiitiko ichi mukoma chakati chaitika, amai vangu vakarwadziwa nazvo mukoma. Even hama dzangu dzakatombondikurudzira kuti ndinge ndichisiyana nayo marriage, but inini mukoma semunhu wekuti ainge akazviudza kuti I just want to get married to one man, ndakabva ndati it is far much better ndimboshingirira nekunamata. Murume wangu who was a regular drinker, ndingangoti ndo paakabva azosiyana nesystem yekunwa doro akabva azotanga kunditevera kuchurch. Now I can say kuti my husband, he is more prayerful than I am, because kubva zvaakazotendeuka mukoma mimwe mikana so yainge ichingoita kunge yainge yakavharika for him, yet all of his friends vainge vatomigrata vatouyawo kuno kueurope, ndopa yakabva yazovhurika. Takazotosvikirawo mumaoko umwe uyo ainge ambori workmate wake, but zvinhu izvi zvakazongoitika so simple. But previously taiti kana tikada kuita process iyoyo yekumigrata, you would find out kuti inini ndini ndaizokwanisa kutanga ndaenda ndiri ndoga, which is a thing that I didn't want. Ndaida kuti inini nemurume tinge tichizoenda tiri tose, and at the end of the day our prayers akabva azodayirwa naMwari, tikabva tazomigrata tiri tose. Kubva ipapo mukoma ndiko kwatiri kuno. But that thing that happened to me, chimunhu chandakaona ichocho mukoma, handifi ndakachikanganwa. It seems as if kana ukaona zvinhu izvozvo zveusiku, those things they leave a mark on your soul and you can never forget that thing, no matter what. I know kuti there are a lot of people who will ridicule some of the stories and they will say kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Aiwa, kana usati wakambosangana nazvo ndo paunokwanisa kuti hakuna zvinhu zvakadaro. But if you were ever to come across such a terrible demon, then kunyangwe manamatiro ako anobva atoshanduka, because you will know kuti zvinhu izvozvo zviriko. This was my own encounter mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakaona chikwambo. Wakambosanganawo here nezvimwe zvinhu zvekuti zvakakutyisa? Kana kuri kunzi unenge wakambosanganawo nezvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvakakutyisa, please do not hesitate to come to my inbox, then you share your story.